Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Kunyange zvangu ndichiri mwana mudiki panyama, asi pamweya ndatova kagogo chaiko nekuda kwemweya uyo unoshanda uri pandiri uchindishandisa. Ininiwo ndakapiwawo shavi reuroyi nagogo amai vanova vari amai vakabereka amai vangu. Saka vakandipa shavi iri vakabva vanditi, muzukuru wangu, iyiwo ndiyo nhakawo yangu yandinoda kukusiyira, sezvo ndisiriwo mupfumi ndinofanira kuti ndike ndichikusiyirawo something. Vakabva vachizondipa kabhasiketi vakanditi kabhasiketi aka pose paunenge uri unge uchizokachengetedza nemishonga yacho yose inofanira kuti inge ichizogara panzvimbo imwe chete. Kunyange zvangu ndiri kuno kuSouth Africa, asi ndoda kureurura kuti ndinako kabhasiketi kangu aka. Kunyange pandakazosangana nemurume wangu takaitawo zvekungosanganawo paonline, saka ndakatotanga kutomushandisira mishonga. Zvandaiita ndezvekuti aiti kana akanditumidzira mapictures at that time ainge achiri kugara naamai guru the ex-wife paakandipfimba akabva anditi, iwe ndakuda because kuno kundiri kugara ndichinetsana newife yangu. Ndikati iripo teti, as long as you love me and you promise kuti you are going to love me for the rest of your life, handitomborina kana problem nazvo. Ndikabva ndati aiwa kani, ndakuda nemwoyo wangu wose. So mukoma ndakabva ndachizotanga kutora mapictures ake. Dzimwe nguva ndaitokwidza makomo huri usiku paya pamunonzwa vanhu vachiti ini ndaremerwa neupenyu. Unofanira kuti unge uchitoziva kuti kunyange wacho uyo anenge akakuisira mweya wejambwa nemunyama anotokwidzawo makomo uchita sekunge ucharumwa nenyoka, kudyiwa nezvikara, uchida kungozadzikisa mhiko dzako chete. Saka kutoti zvinge zvichizotopera zvinotodawo kuti newewe unge uchizotoendawo through that pain and sacrifice yekukwidza makomo. Ndokusaka zvevamwe zvichizoita sekunge zvinovatorera nguva kuti vange vachizosunungurwa because vanenge vasiri willing kuenda through that hardship. Kuroya munhu harisi dambe uye hazvisi nyore. Unotofanira kuti unge uchitorwadziwa kuti unge uchitonzi waroya munhu. So ndaikwidza makomo ndichinosiya mapictures ake muninga, mune dzimwe ninga dzekutoti waitonzwa kutoomba kuti muno munenge mune chikara chirimo. So mukoma ndakabva ndachizomushandisira zvekare umwe mushonga. Ndakamuti ndinoda t-shirt yako yandakaona wakapfeka pane imwe status yawakamboisa, nditumidzire t-shirt iyoyo. Kwava kuenda kubhazi, varume vakapusa kani. Zvose izvi zvaiitika in that time paainge ari married. Ndikabva ndati ndikuda zvekare nechipfeko chaamai guru. Iniwo handina kukwanisa kuzovaroya direct maiguru ava. Ndakaenda nacho chipfeko chavo chaainge anditumidzira kun'anga kwava kunogadzirwa. So akabva achizoti one day anditumidzira picture resikarudzi yake. Kwava kutora picture riya ndikabva ndanokumbira vamwe vakomana kwava kufotokopa picture iri. Ndakanyara because murume iyeye akaramba achingondibvunza kuti kumunoridiko nai picture iri. Ndikabva ndaramba ndakanyarara. Apa ndakatoita zvekutoenda mutori mutauni ndisingade kuenda kunzvimbo kwandinozivikanwa. Ndikabva ndachizodzoka naro picture riya kumba. Ndikabva ndatora tsono dzangu kwava kuita mhiko dzangu, but ndakabatsirwawo neumwe mukadzi akatobvawo kuvhileji kwavo kwava kuuya kuvhileji kwedu because mhiko idzodzo ndeti ndega ndainge ndisingadzikwanisi. Saka gogo ndakatovarota vachitoti ndichaenda ndononyevera imwe friend yangu achauya mangwana makuseni ndiye achange achizokubatsira. Iwewo wotenga tsono uye zvekare wotenga makendle ered. Pane zvose zvaunoita make sure kuti uchazviita usina kugeza and unge uchizopedza mazuva akati kuti usina kugeza. Ndikabva ndati zvakanaka igogo. Saka shamwari yavo uya akabva achizouya kwava kubatsirana neni. Takawaridza mucheka wedu weblack kwava kuisa picture riya resikarudzi yemurume wangu.
pamusoro pejira kwava kutora tsono dzedu kwava kutanga kubayirira pasikarudzi. Ndichitaura zvose zvainge zvichida kuitika ndikati iyi haimbofi yakashanda kuna amai guru. Kubva nhasi tichangoitawo chimwe chinhu chisina kana basa kwavari. Ukazama kuda kurara navo hapana zvichaitika. Wazviwa here iwe? Ende uchagara uchingofunga nezvangu. Ukangofunga nezvangu ndopauchaona kuti unenge wava nesimba serinotarisirwa kuti murume anofanira kuti ange achiva naro. Mukoma Nashi ndakadeketerera nemuzita rake nemuzita raamai guru kwava kuenda ndikanosiya zvinhu izvi kuninga. Nazvino mukoma Nashi zvinhu izvi zviriko kuninga, kunyange paakazombouya kumusha ndisati ndazomutevera kuSouth Africa. Ndakatoenda naye kumasaidi ikoko kune ninga racho nekuti kwainge kuri kuzadzikisa mhiko. Uku kwainge kwava kumuroyonora zvekare. Ndikabva ndamuti kune kumwe kwandoda kuenda kune matowe ndiperekedze. Takafamba zvokuti iye akabva akomplaina kuti kuno kunzvimbo kwatava kufamba kunotyisa makomo akadai. Ndikabva ndamuti handekane kuzonosvika tichizonosvika padhuze neninga. Ndikabva ndati uyu ndo muti wacho. Akanditi kuinga wani kwese uku kwatabva anga ariko wani matowe. Ndikati kwete, ndinofarira muti iwowu. Ndokubva tatora matowe edu tikadzokera. Saka kwainge kutori kumuroyonora ikoko kwandakaita because ainge achifanira kuti ange achizongosvika padhuze neninga yacho. But panguva iyo yandainge ndakamusunga, kana iye akatotanga kutokomplaina akabva ati iwe ndinoti kana ndikafunga nezvako inoita simbi, asi kana kuri kunzi ndikafunga nezvakulesi vako kunyange ndikavaona vakashama kurara kudzoka kuita sekunge ichapinda mumabhora chaimo nekunyara. Saka handichazivi. Ndikabva ndati zvimwe kuda vari kukuhurira, saka zviri pauri zvinenge zvava kuvasema. Akabva ati yes, I think you are right. Kwava kutoramba mukadzi paya pasitomborina kana evidence, sezvo ainge ari munhu ainge akashandisirwa mushonga. Mukoma Nashi akauya akandiona, tikaramba tichingodanana, ndobva achizonditumidzira mari yebhazi kwava kutevera murume. Ndikabva ndachizouya kuno. Zvino mabasa angu handina kusiyana nawo, nazvino ndichiri kuita mabasa iwawo. Chandiunzawo pano ndechekuti confession yangu mukoma ndeyekuti murume wangu akabva achizokuvara kubasa, but achinokuvara kubasa kudaro yainge isitombori problem yake because akangobayiwa nechipikiri. Kubva ipapo kusvika pari zvino munhu wekutoti anotofamba achitoita zvekukaminira. Akazotoenda kuchipatara akabayiwa mainjections achinzi ainge aine tetenasi, but mukoma kwava kutoremara paya. Gumbo rake rakaita kakubhenda, so zvekuti anotofamba achikaminira. But nyaya yakaitika mukoma ngeyekuti kuno ndainge ndisina kupiwa simba rekuti ndinge ndichifamba ndichiita zvandinoda, sezvo zvamunoziva kuti each and every area kunenge kuine maprincess eko, maqueen mother nemamwe mazimai nemambuya. Saka pandakasvikawo kuno kumukoma handina kuda kutanga kutsvakana nevaroyi vemunzvimbo. Ndikabva ndachizongotanga kungofamba ndichingoroya zvangu. Zvino pane pamwe pakazombofa amwe amai vekuZimbabwe. Ndakabva ndachizoenda kumochwari ndava kuda kutora nyama kuti ndinge ndichipa zvinhu zvangu nekuti ndine bere, but bere iri rinogara haro kuZimbabwe mugomo, but rinopota richimbondishanyira kana riine zvarinenge richida kundiudza because rinoita sekunge monitoring spirit. Hama dzangu dzose hakuna anoita chinhu ndikasaziva kuti uyu ane chakati chaatenga kana kuti ava nemukana wekuti ange achitenga zvaanenge achida kutenga. Saka kana ndikasazvifarira ndinongoritumidzira, iro ndiro rinobva ramuvhiringidza richimira kumberi kwake. So mukoma rakauya kwandiri rikati iro rainge riine nzara, handina kukwanisa kugadzira mishonga yangu nekukasika, nekuti mishonga iyi imwe yandinoshandisa ndisati ndaenda kunotora nyama yemunhu, kungava kuri kumochwari kana kuti anenge abva mukuvigwa, ndinofanira kuvidza mushonga wacho iwoyo ndobva ndazounwa after mazuva. Saka izvi hazvina kuitika sezvandainge ndakafungidzira kuti ndo zvinofanira kuti zvinge zvichizoitika. Mukoma ndakangouvidza kwezuva rimwe chete kwava kutounwa, kana ini ndakatonzwa kuti mushonga uyu wainge usina kunyatsokuvira, but ndakazongoenda kumoshwari. Ndakati ndichida kuvacheka nyama kutsafu pagumbo apa, ndo pandakabva ndachizorumwa nebere rangu. Kuti wai rakandiruma handitombonzwisise. Rakandiruma mukoma zvekuti ndakarwadziwa. Ndikabva ndatoona kuti yainge iri saini yekuti rainge risingadi nyama yemukadzi iyeye. Kwava kubhururutswa naro bere iri, rakatsamwa kwazvo. Kwava kuenda neni kune imwe nyika yandisingatozivi. Kwava kunditi ndinge
kutora nyama paguva roumwe mukadzi. Ndakaita saizvozvo rikabva radya rikabva rabhuruka neni rikandisiya pamba. Ndakaita mazuva ndisingakwanisi kana kufamba sezvo rainge randiruma patsapfu apa, ndainzwa imwe pain. Zvino ndakazoti ndoita sei? Mukoma ndo pandakabva ndachizogadzira zvekare mimwe mishonga kwava kutora urwere uhwo hwandainge ndava nahwo mushure mekunge ndarumwa nebere rangu kwava kuhuisa pamurume wangu. Zvino akati abva kubasa achidya sadza ainge asingatozivi kutoti ndainge ndatomugadzira nechekare. So akazoti uri usiku, ndikungonzwa gumbo rangu richirwadza, ameno kuti zvinorevei, uye zvekare neziso rangu riri kungopfuura. Ndikabva ndati ameno maybe ibad luck. Saka akazoti ari kubasa kwava kutsika chipikiri chiya, ndokubva ndachizotonzwa zvichinzi munhu waendeswa kuchipatara. Ndikati ko munhu anogoendeswa kuchipatara nekuda kwekuti angotsika chipikiri here? Zviriko here zvinhu zvakadaro? Mukoma ndo zvakatoitika ipapo. Murume akabva atonzi itetanus, kudai gumbo rake kwava kutobhenda, but chikonzero ndechikuti ndakarumwa gumbo nebere randinoshandisa kuroyesa. Mushure mekunge mukoma ndazama kuda kuripa nyama apa, rainge rakomplaina richiti wanonoka kundipa nyama. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvazvinotyisa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti murume wangu akaurayisa mwana wedu nekuda kweurombo hwake. Apa mwana uyu ainge ari kuboarding school. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika mainge muri mugore ra2023. Nanhasi uno I have not yet recovered. Ndiri munhu ane depression. Apa murume wangu anondikurudzira kuti ndinge ndichinwa sleeping tablets. Pose apo pandinenge ndabatikana anobva anditi inwa hako sleeping tablets. Saka ndava kuona sekunge anondikanganisa, because pandakazoenda kuchipatara ndakabva ndanzi ndine growth mudumbu mukoma, ndokubva ndatoitwa operation paya. Nazvino ndinogara ndichinzwa pain. Apa madoctors vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizombomira kunwa mapiritsi. Only I had to do it with the doctor's advice, but murume wangu anoti kana ndikatanga kuchema, because ndinowanzo kuchema kuma 2 am sezvo dziridzo nguva idzo dzakazoshaika mwana wedu. Saka kana dzikangoti 2 ndobva ndatanga kutofunga kuti saka ndiyo nguva here yekuti murume wangu akatumidzira zvidhoma zvake shuwa kuita utsinye kwava kunodzipa mwana ainge asitomborina kana mhosva. Ko iniwo apa ndainge ndakarara ndisingatombozivi kuti ndo mhiko dzava kutoitwa nemurume wangu. Saka ndinobva ndatotanga kutoyeredza misodzi. Iye anobva atanga kupopota, obva anditi unobohwa iwewe, what kind of a woman are you? Because unofanira kuti unge uchizongosvika pakuzongozviudza kuti ndo zvakaitika. Vanhu vangani mhani vanoita izvi zveurombwa. Wati pane anoda here kuromba achida? Handiti munhu wose uyo anozoromba it is because of my problems awo aanenge achisangana nawo. Saka iwewe what is so special about you? Izvezvi kunyange ndikada kunorasa zvinhu zvacho handiti ndo kutotanga kutotambudzika kwako here. But mukoma ndinoshaya kuti ndomupindura ndichiti kudi. Anobva aenda obva anotora matablets aya, obva anditi inwa matablets awa. Apa munhu wekuti ari very violent. Saka ndinongozongotanga kungochema, ndobva ndatora matablets aya kwava kunwa ndichingochema chete. So mukoma ndichiuyawo panapa ndangoti ndinge ndichingoyambirawo vamwe vanhu kunzoko kuti murume kana akauya kwauri achikuudza kuti iye akaromba, please it is far much better kuti ugare watongoudza hama dzako nehama dzake. Izvezvi ndangova murwere, ndainge ndimbori munhu aiva nebhodhi yake akasimba, but
panotorakidza kutoti pane zviri kuitika pandiri, pane chiri kundiyamwa ropa. Kana ndikamubvunza kuti naiwe maondero awa andiri kuita unoti ari normal here, because vanhu vazhinji vanongoti kana vakanditarisa vanobva vati what is going on with you, the way that you used to be apa mugere mumari, saka muri kumbostressedwa nei? The reason it is because I know kuti murume wangu sezvaakandiudza kuti ndiye akaurayisa mwana wedu nekuda kweurombwa hwake, zvinhu zvainge zvoita sekunge zvinodzikira kumabhizinesis kwake, akabva anzi ange achivandudza mhiko dzake. Kekutanga iye anoti akachekeresa mwana wesista yake, saka akanzi it was going to be temporary because apa ainge achekeresa asiri weropa rake, akabva anzi kana uchida zvinhu zviri permanent unofanira kuti unge uchizouraya either hama yako kana kuti mwana wako. Saka akanditi kwemakore nemakore aingoti ndichazozviita, ndokubva achizoona kuti mabusinesses ainge odzikira zvino. Kana nini ndainge ndava kuzviona kuti kochiko chiri kumboitika kuti tinge tichisvika pakutambudzika zvakadai. Mukomanashi ndopa akabva achizodzokera kuya kwava kundiurayira mwana. Ndakarwadziwa mukomanashi pandakaudzwa kuti mwana wangu akazongowanikwa ari mudhomitory akatongorara. Vamwe pavakazomuka ndokubva vazoona kuti mwana ainge atoshayika, apa aita zvekupupuma furo iri mukoma hanzi rakaramba richingobuda kuzonosvika vachisvika naye kumochwari. Awa ainge ava mapurisa, hanzi chikofini chiya chesimbi kuzara nefuro, chitunha chemwana wangu chichingopupuma furo chete. Zvose izvi mukoma pazvakaitika murume wangu iye akati ainge achitozviziva, uye zvekare mumweya ainge atoriko. Ndiye akatumidzira zvinhu kuti zvinge zvichinodzipa mwana. Akanditi so iwewe as a father you think kuti I am not in pain. Of course I am in pain, but unoda kuti ndinge ndichiita sei, because I did this so that I can take care of you nevamwe ava varipo paground. So ndiyo confession yangu mukoma. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with them with her in the comment section. Rikidza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndoda kureurura kuti ndakatomboba chitunha kumochwari. Mushure mekunge ndaba chitunha kwava kunzi kuzadzikisa mhiko, but n'anga idzi mukoma n'anga dzitori neutsinye. Ndakaba chitunha chiya, ndabhadhara mari, ndikaenda nevamwe vanoshandidzana nen'anga yacho, tikabva tanotora chitunha tikabva tazonochiisa muguva. Inini ndakabva ndaradzikwa pamusoro peguva paya. Mushure mekunge ndaradzikwa pamusoro pacho chitunha ichi kwava kubuda mumuguva muya, but hatina kuchifushira, tikadzokera nacho kumochwari. Ndikabva ndanzi chienda zvako, nguva yako yekuti ungochiita mari yakwana. Handina kana kumbogara ndaita mari, asi chakandirwadza ndechekuti mushure mekunge ndabva mukuitiswa mhiko idzi, sekuru ava vakabva vatenga imwe motikari. Ndinototya kutotaura nezita remotikari yacho because vanoitawo zvemasocial media, saka vanogara vachizviadvertisa pamasocial media kuti vane mari. Saka ndinotya kuti zvimwe kuda vamwe vanhu vanokwanisa kuzobatanidza nyaya. Saka now I regret it because ndinogara ndichiona chipoko chake murume iyeye uyo watakaba kumochwari tikanomisa muguva. I feel as if ndakashandiswa nen'anga iyi. I regret it. Dzimwe nguva mukoma ndakarara, chipoko ichi chinotouya chototanga kubatidza chichidzima malights. Dzimwe nguva chinotouya chobva charara neni chakanditarisa. Dzimwe nguva mukoma ndinonzwa kurwadziwa muzasi menzara dzangu. Icho ndicho chinenge chichindipara muzasi menzara dzangu. Zvinorwadza chaizvo mukoma. Handichaziviwo kuti ndoitawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kudawo vanondibatsira. Ndakambozama kunamata asi zviri kuramba. Zvino handichanzwisisi kuti zviri kukonzereswa nei zvinhu izvi, because even the prayers they are not even working. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.